ndobva vati ndobva vha ndobva kedo ndobva vati ngo ndobva ndokunda kasvika kukapfeka ngo kapfeka short neimwe vhesi so ndobvabvisa short bva ndisandudzira pamubhedha pavo ndaitoya ndikamapindura vati ambe akondokumbiro chi mupinde munditarisiro chi usandaiti kungoti munhu adoti ndifunge kuti maybe mukadzi warimo ndatopinda kupinda kwandaita voita zvokundidhonza ndakamira pato uroko ndakapindaka vatiandikutopinda kuna hamuna mukadzi wavo voti kunzi zvokundiita kunda haka ndoroda iso bva ndapinda anditi bva ndii pamubhedha achiu vati ndichingopindwa dabva vati bwabwa dho ndobva vachiya dho munhu vaisa makii pamusoro pedhropu tikatiko indawa ndakatongotaura chokwadi irimo kusaidi uku irimo jubi kusaidi uku handikuneka pasaji karuko irimo handiti ndakamupinda pepe musoro kwandora irimo kusaidi uku vaisa makii pamusoro pedhropu handi irimo mukedhropu nechitaura tinzwi ndoone hasha handina hasha ndakakudza that's the only way to survive this thing ndobva andinhengereke ndobva andisandudzira pambedha ndobva anga akapfeka short ndobva andi uyu ndobva vanhu vandikubvisa ndandakapfeka ndandakapfeka musoni ndakapfeka dress rangu reke black kane black nered kake kane black newhite kana kakatika kuidentity nechi nemapams nekajaketi kanaka ndakapfeka ndoda kuti enda kubasa ndobva andisandudzira ko chii kundisandudza pepe ndobva andibatsa maoko angu zvine simbo ndeso ndabva ndashaya chi simba ndobva atideso pepe ndobva atocha ndobva atondisvira why we did not report the rape aiwa ndati why did you not report the rape kudai wakazoita nhomu ndezvariini izvozvo zvariini pana mwedzi tonetimuna nezvezvo handi ndakati ndakatanga kuvaviwa muna april zvozvakaitika izvozvozvo ndaida kuudza but ndaityiwa kuti why did you not report the case of rape kuti wati murumwana anozibabani kwavo aiwa wati vanzani vanogara pamwe iwe ava wani vanogara umu next umu madia babadi ye murume iyoyo I think ndo kwandakawana zvinhu izvi ndaitya kuti ndikakudza mira ndozvandikuti orit makararana kangani orit kangori kahwani chete musi woyo no condom no what papasina condom I don't think kuti akatomboita condom because akaita zvakundiusha zvokuita kuti kundisandudzira pambedha pakedo bvatora makivhaa katikuangoshe ndikatomugeudauti bva andibata zvine simba akatotovapiula akandisa kumeso kwangoko akandisa kuti like wakazoenda kubasa nguwai ndakaenda kubasa ndakatoenda zvose zvekumangwai zvekumatini musoro mailibhoto kuti kuimindwa munonu kusvika nhasi ndasati mailibhoto ngasata mailibhoto ndakaenda kusaluni ngasa ndakaenda kusaluni kakoko kristindawa munonu kwakuya kusa ndakambofunga kuti ndiende kubasa ndoita seko ndakaenda rodhesi ndichichema kuti ndichitaure kuna mai uyu kuti ndikudze ndoita sei ndoita sei ndoita sei ndikati maybe pamwe uzaka avachambotauri nina avachambotauri nini ndakadakanomboti uzaka kuti ndiudze mukadzi wavo ndikati nhai mwari uku ndakabvana kuzoti ane nhumbu ndikati nhai mwari ndinoti chindo kundikaurayisa ngukudzi wemunhu anzi ane nhumbu uza zvakaita kundi ndakaita kushaya zvokuita sickness ndopauri kwakaiwana kangani kamukarara mese ndo ndanobvunza kangani kamukarara mese hasinacho ndikutobvunza kangani ndotaura chokwadi hamusumboorowa kangani kamukarara mese ndozvanditi orit takavadedza orit takavadedza takavamisa apo vakazodinaya kuti handina kuda I can tell the police the truth kuti murume uyu akandirepa I can go kucourt kuti murume uyu akandirepa I can go kucourt ndani futi mumwe wakarara naye christian it's only that one hatina kudira hatina kuratidzika one katu rii ndipapi nepano handiti ndati musa uyo nepamwe pachona pandakazongoti wangu vandatongoenda ikoko uchititi vandangoenda vataratesa but musi wekutanga ka akandirepa izvi zvekuti hanzichi saka ndakazoenda ka ndogona kumurambira pakoti akandirepa kuvike kutsanga akandirepa nokuti kana ane mushongo wekuti nii ndizoti wo kuda kuda akandirepa jobi saka kristina pawakezoenda kwasi wanga wane nzara wanga one chii something like that nyanisina nzara ngozoti handisiuzoti ane chiiii ko kumusha orit tanzwa yemurume uyu apana kumusha zvandakaita ndokwandakawana this sickness kumurume uyu ndokwandakawana this sickness bcause madays andakangopedza kurakanaka ndopandakabva ndakakunzwa amino uzandakangopedza maweeks mangani kanzizvo kuti zasikongo ndamufunga kuti pamwe kuregedza kugeza nechifom bath icho tikatika ndisiyane nacho mira kristina ndati ndo wakaranana kangani asisina hasha handisisina hasha ndozvandinobvunza makaranana kangani ndikubvunza makararana kangani ndani futi mumwe handina hasha watorarama so watopona taura chinzwa handina hasha ndoda nikuzakuti makararana kangani kuzoti katum
Apana mnao ndakazora naye kuti. Kubumba kumusha kumusha wakara. Tarira achaura kuti chitaiwe. Kumusha apana mnao ndakara naye. Kumusha apana. Pandakaenda kumusha. Ndaka ngirini anzana. Umpandakaenda kumusha. Ndiri kwa gogo wangu. Asi bokuda kurowa ndoda chokwadi chete Kristina, that's the only way to survive. And so bobva kana usina kutaura ndoda ndikuta last time ndakakusiya ukatoda kutaura chokwadi ukazoreka kutaura andisi kuda kuya don ndikuda kuti taura ukada kuzodanda kuzitasha ngozi ndakupa time yekunzwa yekuda kunzwa chokwadi nekukusiya kuti urarame taura tinhu ndanga babo alete asina shasho taura tinhu. Anzi tina hasha Kristina ndikukudza. Ukada kuda rambo rambo chindibvunza bvunza. Ndati taura. So like this vakanaka ho. Anzi soda kuzwa mutemo nevo. Alright. Vane ush but this sickness ndikukudza ndikona kune murume uyu. Bose maitira kandita maybe aida kutondizadzawo. Ndati taura kumusha wakarara nani. Ndaenda kumusha. Ndanorana ko na nimwe mukomana so mukomana upanza mukadzi murume womunhu ite murume womunhu ndowatari murume atandikuzoita nambarira orait anonzi ani mukomana wakararane ngirini yeveri uza anzaniko anzani Ephraim kumusha kwamutoko kana kuti kutaa mutauni unoti kwamutoko Ephraim zvaririni musiwa ndakaenda handiti mangwana achona vatouya padini pedu vatiyachi kumba kwakoko. It means my communicator na kuno kuno ehe. Ndaisa mukomunikator. Chicha kazoita kana muzorara. Ndakamuona uzaka. Akatunguya pa anti ngogo wangu anaita trouble. Ndobva ndamuona. Ndobvaya pa uipa uipedu. Ndivati ah wo yesi ko yako yerinda kukuro daiso. Kasi handa zvishoma kwanza ndati taura nyaya kwete kuti makarara naye. Pandarara. Makarara naye kuti pa kuti kungosangana nhasi mapa matorara naye mesa. Taura kuti nhasi ndoda kukuwa. Ndoda kukuwa. Pandarara naye. Pandarara naye. Pati pakurara kwandakaita naye ndakona chinhu chakeka. Chizike ite like kumberu kuko kwakune like tu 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 like tu pundu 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 vana vanzo kuti iwe ko ichi chichi zvanza iwe mani zvinhu zvinowedzeka panenge murume vatorana nei warana nai kangani kawani warana nai kutamu eh but musuka ndakaudza kugwa kuti je ndikuenda kunengerikini ndikuenda kuna tsitsa vandu yena unoona vana vatsitsa kubiko tu ana claimants vandaenda kokova ndanoona ukaenda masikati wakanorara ikoko wakadzoka a ndakanorara ikoko. Asi uda kumbokurowa Kristina, asi uda kumbokurowa, ndoda chokwadi chete. Vakaenda handiti koko. Kuzo, vakaenda koko. Vandarara naye. Saka ndarara naye kutaro, ndaromba kwao, ndarara naye. After that. Handa kuzo chinhu chakeka anochipuwa musha. Ehe, itaura. Ndarara naye, usiku wese, usiku wese, usiku wese. Pandakaenda kumusha hapana munhu ndarara naye. Ndadzoka kunoko, ndarara nauyo. Ndiri kumusha ka, handinombonzwa kunzwa zvekuwayiwa. Maybe zvai zvino bodi ndadzoka kunoko vandazoitika uvhi kumurume uyu uko ya uvhi yamuye murume uyu after day ndopanda kutsangunzwa chinhu changu kuti sei kuvava Kristina apa uri kutaura kuchokwadi but the problem uri kuhaida someone munhu wandiri kuziva chaiye andine proof naika ndowa uri kutohaida iye ndowa ndiri kuda ndiyani wawakarara naye kwamutoko ndiyani wawakarara naye kwamutoko uri kumujamba ko ehe vamwe varipo avo vangona varipo but pane wari kujamba kwamutoko ndiudze ndiani handizombokurowa ndo the life if you want murume watarowa saka munhu anga mune muchicommunicator message handicommunicate naye it's only on that time pawakaenda orait not wanga usati warorwa day pakabva andikanga wabva enda kumba kwedu kunoonekera vawazoenda kwamutoko ndoni pamakazorarana namesa handiti mukadzi wake hana kukonfronta pakuzokudhuma kwaakaita what the problem for that kudhuma kwakaitaka itsi wazi ndasati ndatomboroorwa ipapo kristinamusikana kuzvakandiita asati nditaure chokwadi ndozoitika waitaura chokwadi ndakarara naye ndakarara naye ndakarara naye ndakarara naye kangani kangari katu katu waita sei maisikati manheru maenda waitisa kumba waita sei zvakaitika ndakaa musi womumongo wangaenda kungirini uri panguva yekutaura ndikutaura thank you
mama wangu enda kuche I see now you part of my time. Uncataro to have reaper. Why did you not tell me? Why did you not tell me? Such a me, a banner, and this to Bonan and Sotswako Chema. The time I found Chema, wife and Tower. Cheat no bonnet Kamori. In our consequence, also good out. Why? No, she does so many times. Varied. Yeah? Could have so many varied. Why you waste my time with the good which is out in those onward? I was praying to God with the money Rory Bode. I was praying to God. Murmur, I can't hear you because the way he drinks him, Bamaki, the way I can do some Bamaki, I can't do something about bed. That's not much. I can't do something about bed. It's only that.